is a recent picture circulated on social media. Wari mutungamiri wenyika President Nelson Mnangagwa sera muri kuona in the video. Havana an entrepreneur working Chivhayo. Panguva ino vari vese vakagara sezvamuri kuona izvi. Vanouya vachibvunza questions achiti this picture is not even making any sense. Vachibvunza kuti who is the boss between the two. Saka pira mashoko buda choko panguva ino. Don't subscribe or like on the bell icon. Makomichi anobudanyira chiti. People might say that Isaac Makomichi talks too much, but it is okay to sit like this in front of the president? Question mark. Even VP Chiwenga and VP Mohadi don't sit like this in front of the president. We have several senior ministers like Julai Moyo, Segera Mai, Muchinguri, Matuke, Muda and others. Senior officials and senior officers from the security sector like General Sivanda, Rugeje and others. But I always see them sitting or standing beside the president with respect. Even amai Mnangagwa chaivo unotoona kuti vanogara with respect. Izvi hazviko izvi zvaitwa naChivhayo. Ndomashoko anobuda achitaurwa panguva ino naIsaac Makomichi achikweshena achiti zviri kukumekeraiwo senzere mhuri yeZimbabwe what you are seeing. Magariro akaitwa naWikino Chivhayo zvoya zvobvunza vanhu vachisara nequestion yekuti between these two who is the boss. Ebotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. Pena comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like pamwe chete nokuturn on the bell icon.